Zvita mazvita. Tiswederei padhuze hama dziri kutambira hama yedu. Tiendewo kama vaviri vatatu pane mwanasikana wedu. Tiuyise mwana panzvimbo yake tichamuradzika. Tigopfuurira mberi nebasa rekutenda. Hatina program yakareba pano, nguva yedu ipfupi kwazvo, tinongodzikisa mudikani wedu tobva tapfuurira mberi nezvinotevera. Mazvita, regai ndikumbire mapallbearers tiende panzvimbo. Amai nababa, handei zvedu totora mwana. Ndipe vamwe vechidiki vakati simbei vari padhuze tidzikisa mudikani wedu tise panzvimbo nekuda kwenguva dzedu. Baba naamai vemhuri tiuye nemudikani wedu timise panzvimbo svike patopfuura mberi neprogramu yedu tigadzirire hama neshamwari vachaisa maruva vaya kana varipo garai muri redi. Tinotenda mazvita urudza zvedu mutumbu mwana wedu vana baba varipo tise panzvimbo yake ngatichamuradzika. Tinotenda ngatidzikise hedu mwana kana adzika vana baba mozotogara zvenyu. Uyai vamakomana vechidiki vakasimba tibatsirane kudzikisa mudikano wedu nevasikana zvekare tinovada. Uyai uyai tidzikise mudikano wedu. Baba vakuzotakureva. Tinotenda mazvita baba naamai tingagara zvedu pasi. Tinotenda mazvita. Tinotenda itako DJ itako ita takamira matsisvika kuti zigunda muchigadzira tungodzo tipa munamato kueresa nzvimbo ino aticharadzika mudikani wedu. Totenda nekusvikira, totenda nevasvika, totenda nevasvika, totenda nevasvika. Mwari vatiitire zvakanaka. Mazvita, tinotenda. Regai ndikumbire baba Gunda vanamati vachiendesa nzvimbo yatichangadzika mwanasikana wedu. Haleluya! Kuna Mwari unoshamisa, kuna Mwari wakatendeka. Tauya panzvimbo patodyara a heroine, mwanasikana wenyu wapedza basa rake. She has fought a good fight. She has finished her race. Tinokutendai nokuda kwaVimbai. Takamuziva Mwari aikunamatai aikudai. Jehovha wehondo zvotodyara muviri wake panzvimbo ino. Tinonyengeterera Mweya Mutsvene. Tinonyengeterera vatumwa vedenga vagokomberedza Baba vedu bwiro iri kusvika imi Ishe Jesu muchiuya. Takumikidza zvose muruoko rwenyu. Torai nzvimbo yenyu panzvimbo pano. Komberedzai musha uno naMweya Mutsvene. Muzita raBaba, roMwanakomana noroMweya Mutsvene. Haleluya. Mazvita ingoti turu DJ tichimirira hama dziri kusvika dzichisvika. Ndozvinokosha kuteerera mashoko aya director of ceremonies akatitungamira paya ndakuwanika maa pano saka ndakupuruvhairawo tinotenda ngatisvikei zvedu svike patinopfuurira nokudzikisa mwanasikana wedu tichimuisa panzvimbo yake yekupedzisira mufundisi wake vanga vachimupfudza padhuze dhuze vari pano ovasiya zuze ndichavapuwa mukana uno kuti vagone kudyara mwanasikana wavo maringe netsika yekwavo zvigure chaizvo zvinorigwa pachigure gure vemajecha vanoisana pamusoro pemarori vagotenderera rozouya rogadzikwa. Nesu vaKristu tinomukirwa watinoitwa uye tichitenda muzvitendero zvedu. Saka mufundisi wemunhu vari pano, Baba Zuze, pfuurai mberi nokuradzika mwanasikana wenyu. Mazviita baba. Regai tiremekedze Mwari wemasimba ose masikati ano. Regai nditore nguva ino ndichiremekedza mai vedu, Mai Mnangagwa vari pakati pedu, makurukota ehurumende yose vari pakati pedu. Tokuremekedzai nevose vanoremekedzwa. Regai ndikuremekedze muzita raJesu. Haleluya. Nguva ino regai nditi mwanasikana wedu ari pano uyu wakasarudza sarudzo yakanaka yekugamuchira Jesu kuti agova mufudzi wake panyika pamwe chete nekunyika yataakuenda. Tinotenda mufundisi vari kupfuura zvavo mberi nebasa. Ndine maannouncement imwe chete. Tinobvunza protocol yedu, social distance, topfeka mamaski edu, titera murayiro unotichengeta isu. It's good for us, not good for anyone. Zvekarewo hama dzisina kuaccreditwa kuti vatore mapictures, kuti vatore maphotos, ndokumbira muise mafoni enyu muhomwe kune vakaaccreditwa. Vanokupai ivava maaccredited photographers, muchingobva pano movapa phone number neemail, vanokutumirai zvese. Uye mafoni edu zvekare aende pasilent kana paflight mode kuti basa redu riflowe zvakanaka. Mwari ari mubatsiri wedu, saka ndibatsireiwo vasiri maaccredited journalists, mafoni ngatise muhomwe. Pfuurai mberi munhu waMwari. Tinotenda zvikuru. Ndichakumbira Chaplain Kamupira vachativerengera bhuku yaMapisarema chapter number 23. Tichaverenga kubva paverse number 1. Panenge richiverengwa bhokisi redu richidzika. Ngatidzikisei bhokisi redu. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondiwatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza, unoponesa mweya wangu. Unondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo, kunyange ndikafamba mupato womumvuri worufu, handingatongotyi chakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makadzodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfatuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini eni nira ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Amen. Amen. Tinotenda zvikuru. Tinotenda zvikuru panguva ino. Regai ndikumbire vabhishopu vari pedyo vauye tidyare mutumbi wedu. Shoko raMwari, bhuku raGenesis chapter 3 verse number 19 rinoti munhu sezvawatadza uchadzokera kuguruva, nesu tinoti guruva kuguruva, ivhu kuvhu, dota kudota, muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene, muzita raJesu. Haleluya. Amen. Ngatitendei munhu waMwari, Baba Overseer Zuze, nebasa ravatiitira rakanaka kudyara mwana wavo maringe nechitendero chavo. Zvinokosha. Nyika yedu yakasununguka zvikuru Zimbabwe. Yakatipa inonzi freedom of worship. Pasi pomuti, pamusoro poruware, waona kuti zviri kuitwa ukazvikufariri vakatitanga yako. Saka haa Mwari vakanaka. Toda kutenda Mwari nazvo. Nguva ino tasvika paruremekedzo rwedu rwokupedzisira rwaticharemekedza Annie nekumuisira maruva. Saka tichatanga nekuona kuiswa kweruva remhuri revakamirira family. Tokumbira kuti muye kuno kumberi muzesa ruva renyu muchipa ruremekedzo kumwana wenyu, ruremekedzo rwokupedzisira. Tikumbire wemhuri asarudzwa DJ Turu vachiuya vemhuri, uyai zvenyu, uyai zvenyu, ruva riri kuno, musatya mama, togara maisirwa kuno kudhara. Kana pane vana mazita emaruva chivai mauya izvozvi. Kana mune mazita ozi ndine mazita maviri chete. Kana pane umwe ane ruva ranoda kuti ndidaidzire pano ngaachibva auya kuzondiona. Ndakuita ruremekedzo rwekupedzisira, tapa kururemekedzo rwekupedzisira. Torai zvenyu chero rimwe chete baba naamai. Muzoisa ruva muchiremekedza mwana wenyu muchiti bye bye eni tozoonana kumusha tatenderwa. Torai zvenyu ramasarudza ipapo ramawirana baba naamai. Ndibaba naamai vomunhu, baba naamai yenu vari kuremekedza mwana wavo vachiti baba yenu, tozoonana kumusha kana tatenderwa. Mazvita baba naamai, God bless you. Regai tione ruva redu rinotevera, iruva rachief mwana wedu vanoremekedzwa amai vedu vanambota mother general, the first lady amai Auxilia Mnangagwa. Your Excellency ma'am, vauye neruva ravo. Tiremekedza mai vedu vachiuya. Mazvita, mazvita amai, nokutendai nokukoshesa, nokukoshesa mwanasikana, nokukoshesa mwana wevhu. Mazvita Your Excellency. Chipo chokuombera mai vedu vachigara pasi. Maita henyu mama, hatina kumboona rudo rwakadai. You are an exemplary leader. Yeah, sure, mutungamiriri anoita zvokuti we also learn from you mama, we emulate a lot. You are a real mother. Tokutendai mama wedu. Ruva rokupedzisira nderasahwira eh, anonzi Lucia Marire auya aise ruva rake achiti baba ishamwari yenu, kana tatenderwa tichasangana kumusha. Mwari vari mubatsiri wedu. Eni Marire ngatomuomberere wachiuyawo kuzesa ruva rake achiti bye bye isahwira, nenyasha tichasangana zvekare kumusha. Tinotenda mazvita, muomberere maoko achina kundogara pasi nokuti asashaiwa stepping apanonetsa kufamba pamberi pavakuru. Maita henyu, tinozvitenda. Nguva ino tasvika kumagumo kwechirongwa chedu. Tine hama yanga yasarudzwa kuti igotenda hama vedu pamwe chete nokutenda isusu tese tauya. Munhu wese ari pano anokosha, asi kukosha kwedu kwasina kuzadziswa nokuti our mother general, the first lady, vari pano, amai Auxilia Mnangagwa, vachimirira tese nokumirira kunyanya the girl child. Ah, mwedzi wamadzimai March, aza kuti mwedzi wenyu vana mai, amai vati ndinenge ndine ipapo. Toda kutenda kwemhuri uya mukoma Patrick kana masvika, kana mukoma Patrick vasati vasvika, ngakuuye mumwe chete angauya kuzotenda mhuri yedu neshamwari dzedu, achitenda zvikuru sei mukoma wedu mukuru wachief mwana vari pano. Tigowana kusunungura mai vedu vane rimwe basa rakavamirira kumberi, asi vati ndinotopedza chete kusvika panopera programu ndendinemi. Ndiwanireiwo kamamwe chete DJ Turu, ndakamirirawo family achiuya, kana muzukuru kana sekuru kana tete. Kutenda basi hazvityisi, hazvityisi kutenda, zvinongoda courage. Aha. Mukoma John wadzoka zvekare asi pana baba vari kuvada vanavo vauya pano vakamirira family kuti vatende basa guru rabatwa pano. Mukoma John, torai mukana. Zita rangu ndonzi John, ndini hanzvadzi yaEni Nira wanga naye kuSouth Africa. Ndotora uno mukana kuti nditende maMnangagwa nekuva pano nekutibatsira. Ndoda kutorazve uno mukana kuti nditende President Mnangagwa nekutumira amai nezuva rino kuti vatikute, vatibetsere nezvose zvavari kutiitira zvakanaka. Ngazvisaitirwe isu chete, asi zvirambe zvichiitirwa vamwe. Murambe muchiratidza kunaka kwenyu, kunaka kwegavhumendi yedu, kunaka kwenyika yedu. Ndinotenda amai, ndinokutendai. Zvakanaka kudaro amai, tine chitendo chatati tikupei. Takugadzirai imimi nababa President Mnangagwa ma, ma t-shirts maviri nemakepi maviri atakakugadzirirayiwo. Matisets edu ariko, handizivi ndovatambidza izvozvi here? Rega ndire ndivatore vatambidze. Tinopa kutenda baba, tinopa kutenda, tinopa kutenda amai. Tinopa kutenda, tinokutendai amai, tinotenda amai, tinokutendai nebasa guru ramakatibatira nokutibatsira kubva pekutanga kusvika nhasi. Tinokutendai nekuva pano, hazvina kumboitwa nevamwe, asi ndimi matanga, saka tiri kukutendai amai, murambe makadaro nemwoyo wenyu wakanaka. Ndinotenda hangu amai. Ndatenda. Mazvita, toda kutenda adokutenda kwamaita amai. Next time kana makutenda motanga mani pandavheta. Ndoona malabels because amai ino ndiyo malabel. Asi ndaona sezvinenge zviri label label. Zvinenge zviri right ha. Ndazvikotera zvakanaka mazvita izvi. Toda kutenda Mwari nepatasiswa pano ndo patinoperera official program yedu. Tasara pano kuti tizopedzisa basa iri tichipfutsira vanasikana vedu, asi regai titore nguva ino. Next time anokada kuronga ndionesa ndamira panapa kuitira ndironge zvinhu zvako. Hanzi pane zvaitika. Patrick, by public demand ndandavhara zvangu, but ziso ari kuti muye mutaurewo muchitenda. Hanzi hamuna kutenda MC mukomana abva panapa angotenda vamwe vese vakangana kuti randiri kutenda iri ndasiya nditauro rakatonyorwa, ndatogeza kuti ndakaenda kubasa. Saka hanzi imi muchiuya munditendera, mogotenda navamwe vese kunyanya echimetro iyi ZBC TV nevese vane zvivhidhivhidha, musakanganwa kutenda hama dzedu idzi dzatiitira pevhu tafamba zvakanaka. Mapurisa edu vatigonera zvikuru. Next time kana ndikati vanhu tungamirai, ndinotevera tungamirai, andimoona zvaitika. Mazvita. Regedzai nditange ndichiti pamusorei munhu chaiye, hanzi ndiye munhu chaiye MC. Ndoti pamusoroi kuna amai, our first lady, amai Auxilia Mnangagwa. Handizivi kuti ndingawedzera ndichiti kudini, asi ndaamai vari above amai and beyond amai. Ndinoti pamusoroi, ndinoti pamusoroi vana baba vangu, vakoma nevanin'ina, vana mai vangu, mhuri yose yekwaNhira, mhuri yose yekwaMakufa. Pamusoroi hama nechamwari. Regedzai ndibve ndati nefevha pamusoro, pamusoroi Reverend Kamupira, pamusoroi Reverend Chiriga, pamusoroi Bishop Maume, pamusoroi Senior Chaplain Gunda, pamusoroi Overseer Zuze, pamusoroi vose vakatikuta vakatipokomberedza. Regai nditi panguva ino ndinoda kutenda, regedzai nditange kutenda hurumende yeZimbabwe iri kutungamirirwa naHis Excellency Comrade ED Mnangagwa. Ndiri kuti in my memory, in my memory which is not very long, it's more than 40 years, I can safely say, handina kumboona recognition yemaartist ichiitwa, be it at national level, be it at district level, Be it at provincial level. Ndiri kuti the Second Republic ndiri kukutendai. Regedzai ndikumbire amai, kwedu tinoti mukuru mutumwa. Tichakutumirai amai kuti titakurirei message inosvika kuna baba kuti mhuri yekwaNhira, mhuri yekwaMakufa, mhuri yeChitungwiza, mhuri yeZimbabwe iri kutenda nekuti you are a listening father. Kuti nditende mai, there is no superlative inogona kusuta, asi regedzai nditi mai, you have done us more than a favor. We can safely say more than the undeserved favor. You cancelled all your engagements. You even cancelled my programs amanga muinawo kuti muve nesu. Tinokutenda amai. Ndinoda kutenda uh, youth sports and recreation vanova vamwe vakashanda kuti tisvike patasvika. Again, handigone kuva nesuperlative rokukutendai. I want to say thank you. Regedzai ndibva ndatenda my tireless sister. I know vanhu vakataura zvakawanda. You can see kuti Annie was bold, brave and brilliant. I've been wondering kuti aikopa ani. Sisi Floyd. I want to believe your love is unparalleled. Your love is unparalleled. Ndinoda kuzvitaura pachena kutenda sisi vangu mai Ziyambe, Honorable Ziyambe. Ndisisi vangu, but ndinoda kuvatenda nerudo rwavo. Pamwe pacho inini ndaitomboti ah, ndaneta then maindonorara kumba, but she would spend the night there. Mangwana makuseni ofumira, she goes kubasa, basa ravo rinorema kupfuura rangu, but inini ndaikekeresa, asi iwo she is always there. Thank you my sister. Sahwira mukuru, sahwira mukuru. The seamless service and the commitment yatakawana, yatiri kuwana, yaticharamba tichiwana from Nyaradzo Funeral Services, again tinoshaya mashoko ekukutendai, tinoshaya mashoko ekukutendai. Tinoda kukutendai, tinoda kukutendai. Regedzai nditendezve vanhu vandinoziva kuti vazhinji vanovakanganwa kuti ndivo vanoita kuti zvifambe, the fourth estate, press media, munoita kuti tizikamwe, zvinhu zvizikamwe. Tinoda kukutendai nezvose zvamatiitira kubva when my sister met her fate kusvika nhasi. Ndinoda kukutendai with fear yekuti ndichakanganwa vamwe. Regedzai nditende vafundisi, vafundisi vose vari pano. You are highly favored. You gave us more than we deserve. Let me single out mufundisi wangu Baba Zuze, ndivo vakanga vari kufudza eni. Ndoda kutenda. Regedzai ndiite cut short nekuti vose vakatibatsira, with fear yekuti ndinogona kutadza kumenshena mazita enyu. Ndinoda kukutendai, asi pane bhebhi rangu randinoda kutenda, Mbuya Makufa. Ndimbuya vedu vanga vari kuita kuti zvinhu zvireruke nepanorema. Agogo, thank you, mazviita munhu chaiye. Ndiri kutondedzwa nasahwira mukuru, zvikanzi kuhukama igasva hunozadziswa nekudya. Muchibva pano kune chikafu chagadzirwa kumba nasahwira mukuru. Mazvita sahwira ah, dikusarara nda kuti zvinyatso kuti mbi. Maita isahwira mukuru. Maita toda kutenda. Eh, unoziva hanzi to cut short. Short. Ndachati short yacho inobva papi munhu angatorebesa zvake kudhara. Maita henyu mwa Patrick. Thank you so much nekutenda munhu wese. May the Lord bless you. Chipesa basa redu rokodza mwanasikana wedu nditenderei eh, baba Nhira nemhuri tisunungure kutekwa tekwa kwedu amai vedu vagone kusimuka vandomhanyira mamwe mabasa ari kumberi apa basa vasiya vapedza amai vedu tinokutendai may the Lord bless you. DJ Turu. Glory, yeah. Glory, yeah.